Arigandite masikati masikati akusangana kwatirikuita muchirongwa Music Lessons achirongwa chakananga akusimudzira mumhanzo muno muZimbabwe kuti mumhanzo pamusoro soro atingataurana dzinakuita nekumbwa kwayo mhanzi akushambazwa kwayo ane zvimwe zvakasiyana siyana zvinobata mumhanzi andasino ndina mukoma Emmanuel Chakanyuka Chakanyuka makadimo risaiva tiri tiripo makadimo kamba yandiri makadiva tevi vechirongwa zvakanaka nhasino tida kutaura nyaya ine chekuita nekukura kwebhendi chii chinoita kuti bhendi rive diki kana kuti rive rakakura panyaya dzeuwandu hwevanhu chinoita kuti wati uwandu uhwu hwakwana kana kuti hwakashota chii kumabhendi iyeyo tinoiti HR Human Resources Department yekuti pabasa redu tinokuda vanhu vangani vanoitei saka kubhendi kune ma atingati ma responsibilities ariko kune vanodza magitari kune vanoimba kune vano seta kana kuti kutakura equipment kune vanoita zvekumanager zvemari kune vanogara pagedhi vachiona kuti matiketi atengwa here mabasa akati wandei saka izvozvo zvoita kuti band size yaro manje yabva kuti mabasa amunawo imimi akawanda zvakadini ehe vamwe vanodaro kuti kumwe kubhendi ndinoona kune 8 kumwe kune 12 zvinenge zvichimira sei zvaakubva ne watingati mukuru webhendi kuti anoda zvipi uyezve kuti imimi mari yamunowana kana kuti maresources enyu anokutenderai here kuti munge mune vanhu vakawanda kune mukuru webhendi randaiziva taingonzwa kuti ranga rine 4 ndiva taiona but kune vamwe vatatisingaoni vanenge vari katikati kubackground behind the scenes vanozotitengesera matiketi vanochiona vanokonekita vapa system vanosumudza maspeaker vamwe vesecurity asi togoziva vangani 4 vatinoona pastage saka zvakabva nekuti muridzi webhendi ari kuda zvipi zvinoendana nehomwe yamunavo imimi rit vachakanyuka mataura zvekuti kuda muridzi webhendi ari kuita zvinoenderana nehomwe yake hazvizosvika here pakuita yatingati kucompromisa quality tingadini kuti huwandu hwevanhu vari mubhendi huwe hwakaenderana kana kuti tozonzi zvimwe zvakashota nekuti bhendi iri harina vanhu vakakwana kana kuti handazoita munhu anotamba ari mumwe chete nokuda kwemari hazvikanganisi here mabudiro anozoita zvinhu zvenyu ingaite live show kana kuti recording mataura zvakanaka ndingati maresources anodetermina kuti basa renyu rofanira kunge rakawanda sei rakakura sei kana musinawo maresosi akakwana basa renyu rinodzikirawo quality yaro zvinoreva kuti haukwanisi kutora vanhu vanotamba 4 iwo usina mari yacho asi vanhu vakatamba vakaita 4 zvino zvinha zvinotinakidzei kupinda kuti akatamba ari 1 makitari edu tikati isusu ngaangeita matatu wechi 4 tashaya mari yekumubhadhara kuvati kana vari vesungura marithima achakwanisisa kuita maviri zvaakutokomboromaiza chii musambo wacho manje saka izvozvo zvekuti mari ishoma kana kuti mari zvosi mashoma zvinokompromisa quality ichokwadi vamwe vanodaro kuti pamwe pacho ndinopedzisira ndisingachazivi kuti mabhendi members angu mangani nokuti kunouya vamwe vanhu kuti show yega yega yataenda anenge ariko asi haagari kune vanhu munongoona stage ichizara zara anenge asvika early obatsirana nevanhu kutakura takura maspeaker odiodi asi haisi bhendi member yedu kanzi zvinamira vanoitwa sei vanhu ivavo zvinamira zviri paviri ndingati nini mukuru webhendi kune vamwe vanoopa ndingati mabhendi mazhinji havasi formal panyaya dzeemployment ehe kureva kuti mabhendi members mazhinji acho havana macontract hapana maritten agreement inongoya toti gentlemen's agreement iyai kuti iwe johni hande ndiwe chatitakurira maspeaker saka zvinamira zviriko pamwe pacho zvinamira izvi zvinobatsirawo kuti pamwe paya musina mari yakakwana ka bekause hapana agreement ka zvinorerusa ndima kana show yapera mozongoona kuti matendana sei asi dzimwe dzenguva vanozokwanisa kubudisa information imwe iri classicawo manje nokuti havasiri mamhemba havana chokuruza ka anogona kuti ndikawana kusudza masipika kuri nani ndoenda ikoko obva ati kwachakanyuka hakuna order bekause anga ariko haasiri formal member saka HR yekubhendi kuti zvinhu zvifambe zvakanaka chinotadzisa mabhendi kusainisana macontract chii inyaya here kuti kuda Chakanyuka
anoziza kuti ndikazotadza kubhadhara munhu uyo ane mukana wekundisuwa chii chinoita kuti kusaita maformal agreement akanyorwa pasi kumabhendi zvine paviri asi vazhinji vatingati vashandirwe varoda kunzvenga kutiza atingati ma legal obligations avo saka zvakanyorwa pasi manje ndinozobatwa saka vazhinji vanofanira kuti zvingeitwa pachi vanhu tango uridana kuku zvava kunzvenga ma responsibilities mamwe anozouya kumberuko bhoti kana tikaita contract ka pakuda kuti ka mari ye tax igozobhadharwa ka zvatachenderana zvikodi zvigozoitwa ka iwo pamwe pahuna mari yakakwana kuti zvikuzokwanisa kuzviita kana kuti haudi vazhinji vashandirwa vadi kubudisa mari yakawanda fanika kumabhendi havadi kubhadhara ndingataura zvidaro kubhadhara kwacho kuti vakuno vanetsa ndosaka vaizoparadzana saka macontract haabudi so far handisandanyatso kuona macontract anonzawa ndeye bhendi chaiwo tinongoona macontract mabasa edu akatisiyana siyana nebut kubhendi uko asi handaona contract iri inonzi ndeye bhendi chaiyo kana ariko ava mashoma asi manager ndiani akachingoita nemukuru webhendi ndovanhu vachingoita zvavanenge vachiwirira kuti ngatidai ehe ndezvekunzwanana ande kuhwisana chete kuhwisana kugentleman's agreement right wachakanyuka imi muna manager webhendi muna manager webhendi kuda zvinhu hazvisi kufamba munoda kumumisa basa munomumisa muchiti aita sei pamunenge makapana basa iri mune here zvamakati ndinotarisira kuti uite a b c d nawo watadza kuita b chienda zvinobuda here munoita sei zvinonetsa kana papa asina mapepa manje ehe because anobva ati makanga makandishandisa saka kana munhu achibuda basa handiti anga inonzi retrenchment unofanira kuenda kwaane chaakabata zvino kana papa asina bepa riripo munongoita zvekuti mataudzana ka so iwo handichabudi iwo chienda because hazvisi formal hanzi empire bhakubha yaiva navanhu vanosvika kuma50 asi kuno kuzimbabwe tainzwa kuti kune 4 brothers zvinofamba sei ndinonzi David taambidza pabudiro ndinoimba kuti 4 brothers ranga riri zita ndinoona kuti panga patori nevamwe vasiri mu4 brothers pandambotaura paipa ndati inini pane vamunoona vari pastage ka 4 brothers shuwa yanga ine 4 ndovataiona asi hazvire kuti hakuna vamwe vanga vari kumabehind the scene vaisimudzawo kamaspeaker because vagitari ava dzimwe nguva vaingozosvika magitari adi atorongwa mukuru webhendi haangazosimudzi futi chii maspeaker pane imwe basa rinoitwa nevamwe risingaitwini nevamwe saka vamwe vayavaya 4 vayavaya ndovataiona asi kune vamwe vanga vari kubehind asi imwe nyaya iripo ndeyekuti mari yamunobudisa pababa pabhendi penyu ndinotema kuti bhendi rinakakura sei hamungasviki 50 ka imi mari yenyu isingasviki 200 pashow munozovapei saka mari yatinowana pabhendi redu ndinoenda kuti tinge tine nhamba yatinenge tinayo imwe yacho hatizoisumudzi ngatinimbotaura kusungura pane here panganzi basic minimum kuti at least kana bhendi rikaita vanhu vakati kusungura zvinhu zvingasvika pastandard standard chaiyo inonetsa pane mavariations asi ngatitisungura bhendi mazuva anoti nemarithm maviri handiti ka tova kuti tavane 2 vanhu vegitari kumarithm one welead one webase vavangane va4 one wedrum vavangane 5 ndo basic asi hapasati pavane mavocals ka pane mumwe anoti ndiye lead guitarist ndiye lead vocalist saka tangatibhomuti iye pamwe haaridzi hake wech 6 hour lead vocalist poita mabacking vocals icho vari pasungura panonzita 2 kana 3 handiti ka saka vanhu ava vati vavangani vati va8 asi hapasati pavanhu vekutamba futi dzimwe nguva mabacking vocalist futi anoita double anotamba nokudii nokubheka zvekare mazviona manje ipapo pane nyaya yapo contract hakuna kunyorwa kunzi tichakupa mari yekutamba here kana tichakupa yekuimba asi tichangopa mari yebasa mazvo saka tinenge kuti 8 to 9 ndo ndiyatinga kuti basic but iri mavariations haina nhamba chaiyo chaiyo hazvina kuti its one size aiwa haina one size fit all iyi kuti zvinhu izvi zviregere kuita kakunetsa munhu anganzi ari kumaneja human resource kubhendi ndezvipi zvaanofanira kutarisa kuti basa rirambe richiendeka pasazoita mutauro kana kuzoona kuti bhajeti haichakwani vanhu vatiinavo vamwe vazopfekera pahr dzekubhendi kutarisa kuti basa tinaro here ndochokutanga kwete kuti tinozivana kana kuti anotifarira aiwa pachokutanga basa tinaro here right kana tiine basa then ndevapi vanhu vangaita basa racho
kana kuri kumagitaro zviri pashita toda vanhu vanogona kuridza magitaro handitika kuti basa rifambe vanogona kuimba kuti basa redi rifambe vanogona kutamba kuti basa redi rifambe then toona kuti tine mari yakakwana here kuti kana tichivapa pa viki ha tino iripo here mari yacho kana tichivapa every show here vamwana kuti pa panopera show wogona mari zvosiyana vamwana pa pakupera kwechi kwemwedzi vanga pakupera kweviki mbiri zvinongosiyana siyana asi anenge achimanager afuna kuzva kuti ndine maresource akakwana here kuti ndizopa vanhu ava mugove wavo kana vapedza basa basic minimum iri kuita here kuti tiende kushow ndinotonzwa kuti kune rimwe bendi hombe rakatozoenda kunoridza nevanhu vatatu zvikanzi muridzi webhawa pavairidza akatozoti awa komana chienda henyu mari yenyu tinokupai yakakwana Sasiyana kuti pa minimum ka tamboti isusu kana kuri kusungura handiti ukasvika tikasvika ngati kuti from 6 7 8 9 papa ndo number yacho vakazopfurawo 10 vanenge vawanisa kuda mune masimbo mune mari yakawanda but vakata below 4 ashabudika yava team yebhora isingasviki 11 kuri kuti mune vanhu 7 mutimu ashibude Zvino izvi zvinoitwa nemuridzi webhendi kana kuti namanager wake kuona kuti vanhu vatiinavo mari zvose edu akamira sei. Muridzi webhendi ndi manager pachake futi. Ndiye atingati managing director. Asi kana akapa munhu basa rekuti aite management. Right? Ndiye anoita zvese izvozvo. Kana vava vaimbi vaya vakura vane mari dzavo handitika vanokwanisa kuimploy vatoti manager. Wokuti anokwanisa kuzoona kuti mafambe hwebhendi yese ndiye anoita mashows abhukwa here vanhu vabhadharwa here makosi yese amitwa here equipment iripo here bose kana uri muridzi webhendi ukazvita wega kana bhendi rakura musoro wako unodi unotema asi kana bhendi ridiki unogona kuzvita chero uriwo wacho muridzi webhendi hapana nyaya right mashoko enyu ekupedzisira kuvateereri maererano nekumaneja human resource yema band ndeye kuti kudii mashoko angu ndeye kuti mabhendi ngatiite zviri foma one chechipiri ngatibatei vashandi zvakanaka vanotiridzira mabhendi kuti mabhendi edu asazogara achingosplita mwotototanga rangu uye kuti